Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Toisa zvedu maoko kuna changamire toti kwazivai changamire. Vhiwa. Ndiko kwabviwa. Mitupo yedu munoyereiko? Tera soko. Vana soko. Vari kuko munoyereiko? Tinotenda kutsikwa. Aiwa totenda kutsikwa nachangamire. Munomatare machangamire shumba. Ukama hwedu. Ukama hwakamira sei? Hai, ini ndini baba uyu mwana ava vana ava. Vana venyu ava? Eh. Tinoteedzana takadai. Ava ndo baba vemukomana mukuru ndenini. Aiwa, toda kutonzwa zvemunotaura kuno kazviyanzi kuti kunaya. Zvinotitaurisei kunaya? Awa ndibaba awa. Uye hanzvadzi ndo bhudhi vakuru. Inini ndini wechitu ndinoteerana navo. Eh. Aiwa ndizvozvo. Inoerawo shumba. Mabvepi? Kwamutoko ndokumudzi. Kwani? Kwamutoko. Oho. Eh. Mabucha. Ndiko koko. Ndinopera. Pari zvino mabvepi? Tiri pa ana mama na na mama. Ana mama na baba vabva kumusha. Isusu tine imba yatiri kugara pa hillside pataunda. Ndopamunotogara imomo. Tiri kutogara zvemazuva. Mabvepi mwene wazvo? Alright kumudzi tabva kuEngland. Ehe, vati baba naamai vabva kwakutonga. Imimi mabvepi? Tabva kuUK kuEngland. Kuchana. Ehe. Ndosaka Saka manzwa ndakudza kuti changamire rwendo vabvunza rwanhasi kudai. tabvepi. Aiwa changamire tabva kuUK kuchando. Eh. Hanzi vabva kwababa ndizvo. Zvichireva kuti murume haachadzokeri nemukadzi. Mukadzi ari kudzokera kwababa kumba kwavo. Ndokuti zvisanetsa. Oga. Eh. Alright, aiwa pakanaka. Saka matare ndichamapa hombarume. Zvireva kuti ndichapa samusha matare. Zvichidaro kana changamire achida achapa hombarume kana kuti samusha zvinoreva kuti matare emusha achapirwa kuna baba. Baba ndimi munouya ndimi makamirira dzinza ndimi baba vemusha. Asi zvinosanganikwa nebwere. Asiwo zvinosanganisanawo nevana kana zvinge zvasviko pamuri wakasununguka kudaira hongu kana kwete. Hongu zvamunoziva. Pane munhu wese ari munhu. Pane munhu wese ari munhu ndachangamire vachange vachiti vakabata dare ravo reava wobata apa wobata apa wobata apa. Ndizvo. Saka zvikureva kuti inenge yachema yabatwa inobva yachemawo tichinzwa kuti apa ndepaka. Ndizvo zvakanaka. Ndizvo. Nyangwe nemi vari uko makasununguka kunge muchidaira. Uye zvemudairawo zvinonzwika. Hongu. Makambotsika here mukati mematare hombarume? Kwanzi soko makambopinda here mukati menzvimbo dzematare Kwete kunga ana. kumachechi kana kumapostori kwete matare ano chero matare kana kumachechi kana kumapostori ese matare hongu kana kwete. Hongu. Hongu chakanaka. Zvinokudzwa. Munozvizivawo here kuti dzinza renyu raibata chikaranga makare kare? Kwete handizvizive. Dzinza renyu raibata chikaranga makare kare. Asi chikaranga ichocho nanhasi hapana chachimisikidza mukati memusha wekwenyu. Zvichidaro soko kwanzi ndachangamire dzinza renyu raibatwa chivanhu makare kare asi iyo chivanhu chaibatwa mukati medzinza renyu pari zvino hakuna chachimisikidza. Hongu. Hongu Pane anozvizivawo here kuti dzinza renyu ramakaberekwa makare kare raibatwa chivanhu? Pane vari muno pane anozviziva here kuti makare kare dzinza renyu raitwa chivanhu? Ndizvozvo chaizvo. Ndipo paya patati paya tigadzirisane pakudaira. Pane Ukaona kuti mukweguru zvimwe akanganwa, zvimwe dairai ndimi. Alright. Eh. Asi ranhasi uno dzinza renyu rine mupatso. Mumwe nemumwe anomira nemhuri yekwake. Hamuchaumbira nehukama hwaiumbwa makare mukati medzinza rekwenyu. Asi pari zvino dzinza renyu vamwe nevamwe vakumira nemhuri dzavo, hamuchakwanisa kuti mubatane mese semhuri muite chinhu chimwe chete. Aihongu iyoyo. Mhaka nenayo yekunongedzana mukati medzinza rekwenyu. Chiri chikonzero chekuti mapane kunongedzana mukati medzinza rekwenyu. Ihongu iyoyo. Nekusarudzana mukati medzinza rekwenyu. Uye zvekutaura kwandiri kuita umbarume kudai, mhuri dzekwako dzikabata chakanaka mukati memaoko chinoparara hachina kwachinosvika. Ihongo here kana kwete? Hongu. Soko ingatonge matare. Kunyange nemi munokwanisa kudavira namuchembere. Kwanzi mhuri dzekwababa dzekana soko chese chaunenge wabata chinongoparara kuna mberi kwachinoenda ndimi munosangana nazvo ndimi vana vani vababa. Handizvozvo chaizvo. Izvozvo ihongu iyoyo. Zvivimbiso zvinopihwa nevapenyu hazvigoni kuzadzisika. Zvivimbiso chaizvo zvabvawo kune vapenyu vanorarama kuti a ndinokuimbisawo ichi hazvikwanisi kuzadzisika. Ndizvozvo chaizvo. Pfuma yacho mukaibata mukati memaoko panosimuka dambudziko rinoita kuti iparare. Mukabata mari chaiyo mukati memaoko inongoparara panongosimuka dambudziko rinoita kuti mari iyo inoshanda zvimwe. Ndizvozvo chaizvo. Uyezve mukati medzinza renyu munofiwa zvisinganzwisisiki mukati memusha. Ndizvozvo chaizvo. Asi vakuru havadi kufamba nemi mukati memusha, ukada kuti unoudza uye ukada kuti vazhinji vacho vanoramba kuisa musoro pamwe chete. Ndizvozvo. Nanhasi kutaura kwandiri kuita ndichikurukura hutenda nehutenda mukati medzinza rekwenyu hauperi. Urwere neurwere haupere mukati medzinza renyu. Ndizvozvo. Chinoti chikanobata imba yakangana chobata imba yakangana chobata imba yakangana nevazukuru nevazukuru. Chinoti chikabva apa chirwere chona chinobata imba yekwanhingi chobva apa choenda imba yekwanhingi nevazukuru nevazukuru chaivo hungori urwere chete. Hongu kana kwete. Ihongu tinongoziva Hongu, isusu changamire. kuti ihongu. Nanhasi kukurukura kwandiri kuita uku muri vanhu vakasungwa maoko nemakumbo muri kutenderera panzvimbo imwe chete pamuri kuenda hapana. Nanhasi muno kurarama kwenyu kwamuri kuita muri kutendera muri ngori vanhu vari kutendera panzvimbo imwe chete kwamuri kunyatsoenda neraramo hapana. Ihongu iyoyo. Nyangwe kwainyepiwa kunzi kwai nevakuru vachinyepa kuti kwai mudzimu wemusha kwakusina iwe unga urimo mudzimu wemusha wakaendepi. Hatichaziva kuti wakaendepi. Mudzimu wemumusha wanga urimo. Hongu. Nanhasi pakati pevana venyu kune ane mudzimu weuvhimi wa. Kunyange nanhasi uno pakati pevana venyu apo patori nemumwe atori neshavi reuvhimi ndorinomutungamirira iro mumasango kuti ange achinowanawo zvaanonowana. Bvunzai mwana wenyu ari parutivi kuti shoko iri haasati amborinzwa. Kwanzi baba mobvunza mwana wenyu aripo parutivi penyu apa kuti iro shoko reshavi reuvhimi haasati amborinzwa here? Ndakarinzwa. Zvinzi uri pana Pane musikana wandagara naye. Mazvinzwa here hombarwe? Tazvinzwa. Imi hamusati mambozvinzwawo here? Ah, inini handisati ndazvinzwa. Ehe. Vana nekuti vakuru vanofambawo. Havangaregeri kufamba vapwere nekuti chinenge chichivadzudza ndo chinoita kuti vafambe. Hongu. Dzimweni dzenguva vana vako vanoshandiswa chero vakarara chaiko. Dzimwe nguva vanoshandiswa kuitwa vakadzi kana kuti varume. Oh, yemene iyoyo. Yemene. Hongu. Hongu changamire. Hongu changamire. Vamwe vana chero nekwavanogara muchiti vanogara kure. Kune vanoshanya vachitumira zvinhu zvavo zvekuti chero nekwavanogara havarari. Vamwe vacho vanenge vaine jambwa nemunyama. Dairai zvandiri kutaura izvi. Nyaya yandiri kutaura panapa hapana asiri kuiziva. Handizvozvo. Vamwe vanenge vaine jambwa nemunyama rekuti chero pamushando chaiko vanopomerwa mhosva dzavanenge vasina kupara. Chero pabasa chaipo munopomerwa mhosva dzamunenge musina kuita. Hongu kana kwete. Ihongu. Ndizvozvo. Vamwe vacho kuti mumba macho maari macho munyatsogadzikana sababa namai hapana. Nekuti machongo maviri haagari mudumba rimwe chete. Hongu. Mati mabva kwanizve? Kwamutoko. Kwa? Kwamutoko. Kwamutoko. Mudunhu rekwani? Kwa mambo Mutoko. Parutsito. Parutsito? Oh. Hamusi wandakaenda gore kwamambo Rutsito? Sabhuku ndiani? Kamurugu. Sabhuku ndiRutsito. NdiRutsito wakati. Sabhuku. Ah, Mambo ndiye Mutoko. Mambo ndiMutoko. Headman ndiRutsito. Oh. Eh. Saka ndikuona kunge ndakasvika kuti mazita aya pane makore anokwana kuita matatu asi ndakasvika. Zvichibvira tichidai hombarume. Unoziva here kuti imba yako yakavengerwa kupumha kudai kunongedzwa kunzi imba yako ndiri kushirikitira vanhu? Mamboinzwa? Ah, handina kumbozvinzwa. Mambozvinzwa here vari Tisati tambonzwa. kuti vanonongedza kudai kuti imba iyi ndoiri kushirikitira vanhu? Asi kana ndakanotarisa hombarume geri panapa ndinoona manzwi aya akachena asi vamwe vaakaberekwa navo havana kuchena. Unoziva here hombarume? Hayi zvimwe handizvizivi izvozvo. Makambozvinzwa here imi vana? Ya takambozvinzwa. Ah, takasangana nazvo. Makasangana nazvo? Eh, tinozviziva. Zvino kana makasangana nazvo makazoitei pamusoro pezvo? Ah, vanhu vanenge vachiti tiri kuvapumha. Saka ukafamba eh, unoenda unozvibata ukazoda kutsanangura kudzoka nazvo kuti ndozvandasangana nazvo vamwe havachatotauri nesu vamwe havachatogari hapana tangosara Asi muchinyepa here? Aiwa hanzi tiri kunyepa changamire. Mune musinganyepi mune muchitaura idi zvemachokwadi. Eh, dai matijekeserawo mapatsanura dare racho kuti Munenge muchitaura chokwadi. Kuti zvatiri kutaura zvatiri kusangana nazvo ndezvechokwadi here? Ichokwadi chaicho chaicho. Because inini kunyanyisa inini mwanasikana ndini ndatosara ndichinzi zvinhu zvese ndikunenera vanhu. Saka ndijekesereiwo muite kuti wedzinza rangu wazive. Ndinokuudza ndichiti ukaona munhu akapfeka rokwe pamusha sando kuti kushoreka. Wazvinzwa? Eh, ndizvozvo. Uchabata masaka angu apa. Nemugwaro. Enderai mberi muchembere. Eh, ndagumira pano changamire endererai mberi. Taurai henyu sekuru akateerera. Aiwa ngavatipatsanurire eh, ndimi munotaura tipatsanurire Mwanangu. ipapo. Madzibambo emusha mako kune mamwe akashirikita. Wazvinzwa? Okay, eh. Mukushirikita kwavo kune vanotonongedza chero soro jena vakagara pa chero vakagara pa. Asi vachiziva kuti ndivo. Eh. Vamwe vavo ivava vakagara pa. Asi vanenge vakazviviga kudai. Ibere riri mumakwai. Yeah, ndizvozvo. Vanhu vanotinha kudai vachifudza vachiti chinyi makwai izvo asi manyi ese maita bere riri panyi asi naye umbaro masara muri vangani mumusha Novasikana Muri four. Tiri four novasikana. Vana changamire. Wana chero mukomana chero musikana ifo. Ndiri kutaura pavakomana. Vakomana wawiri. Vasikana wawiri. Uyu mukuru ka. Ndizvozvo ndiwo baba wemusha. Ndiri kutaura mudiki wacho naye. Tasvika changamire. Ndapedza. Eh. Munongedzi wangu ndadi ha? Manongedza pamasvika. Ini ndinopawo ndine hushereketwa chaiwo chaiwo. Ndosaka ndati ngatipatsanure pavana apa. Eh, Ah, ndikutaura pavana vake vakomana. Handiri pavana vasikana. Vana vasikana vari kuvhagwa zvavo maziso kudai. Havana chavari kuziva. Naivo vari kubatsirawo kunge vanoenda kune rumwe rutivi rwomuvengi. Asi havasi kuziva kuti vakaputirwa. Naivo vachajigwa futi murima semafiro akaita vamwe. Naamai vangu vanoera shava zienda nechikaka mutunhu une makugwedzera akaita munhu. Seke mutema mwana wanyashanu weshuro anomwa mabvondwe. Ndozvandinokuudza. Ndini here ndatanga kukuudza izvi? Ndini here ndatanga kutaurira izvi kuti munin'ina wake iyeyu ndezvaanoita ndini ndini here ndatanga kutaura kuti midzi yake haana kuitorera muno mudzimba vakabuda kunze Amai ndonoona kai. Haana kuitorera muno akanobuda kunze kudivi reMozambique uko. Iye munhu iyeyu mambomusiya sei? Hazvitaurike. Zvokuti kana kuuya asingatifurani. Chakufurirani. Ah, alright. Ukaona zvichinetsa mumhuri eh. chero usina kunongedza kuti muroyi ndeuyu eh. ukaona zvakuremera eh. unomudzorera wonzwa kuti zvoita sei zviri kwaari kana zvikapinda mame wonzwa kuti zvinoita sei toona kuti sadza anoridya here imandi mauya dzauko inhamo kai ndizvo anofanira kudzorerwa kuti anzwe kuti zvinoita sei Toda kuti mutijekesero ipapo ah, sekuru. Takambozvidzorera but zvakandidzokera. Saka tionereiwo ipapo kuti zvakafamba sei. Motipatsanurirawo because urwere hwaramba kupera. Aiwa chaminuka mudzimu mukuru iwe ndimambo chaminuka ndimambo iwe chaminuka ndimambo ndimambo chaminuka ndimambo mwanangu ndiwe ungaite wekutanga kubva pandiri Ndemba kana munhu wamauya naye anondiziva. Handingatangiri pamuri kudzorera. Ende handisati ndine muzukuru akambodzorera. Makaita zvekupiwa zvinhu zvacho mumaoko menyu here mbidzo Hameno vanopupura baba wanga varipo. Asi makaita zvekutambidzwa mumaoko ndiite endai munodzorera makaita zvekunzwii? Makaita zvekunzwii nhai wambarume? Ah, akandoti kwanditadzorera. Takaita motsanangura takaita zvekuti tabatsirwa handiti akati ndoda kusvika mumusha ndonoisa huku dzangu dzandaisa ndaisa huku dzangu from there kubva ipapo zvinenge zvatovharika hapana chichaita sei tadzorera kumuridzi tinenge ta eh. Madzorerere wakaita wakapuhwa kadende aka kahari wobata kofuta moto handiti ndiwo wakati ndiyo revenge kuti tikudzorera kana kafuta moto hameno zvakaitika ipapo Robert. kuti Urikuzvinzwa izvi? Ikandiratidza nguva zukuru. Ndinovabatsira kwandichaita. Kuti zvakaitika zvachozvo zvokuti handiti wafamba makabatisiwa aka kachipfuta moto zvikanzi kudzorera iko taita kufuta moto kwaita aka kana Saka from there muchazoona result kuti zvinhu zvedu zvashanda kana kuti munhu wenyu zvamira zvakadai zvakadai. Akazoenda kumusha. Saka from ipapo hatina chatakaona any change kuti Akazoenda kumba body Kuenda akanoenda kumusha. kunoisa hosha ko and hatina kuzoudziwa isusu kuti zvakafamba sei ndini ndai ndatoenda mudare ndichirwara nditori serious like izvo zvandiri kuita ndiri kutofamba nemakumbo ndaitofamba nezvizvi ndabva ikoko futi zvandaita rwendo irwo rwakatikosira mari yakawanda kuparara tikanzi maita mukati maita nenge kadende Munhu aakurwara zvokurwara zviya zvikanzi aiwa zvavhara zvese hakusisina chapinda mumusha menyu imba yenyu tatovhara taisa zvataisa tapinga hanzi aka kadende kaikai ndokakanzi zvaita munhu wenyu izvozvi zvatsva Inzwai Robert Aruseko. Eh, handisi kutoziva kuti wausekei kuti zvi ndizvo chaizvo chaizvo here kana kuti hazvina kuita mushe saka kadende kaye katsva Ungatadza nei? Vatanzi munhu wenyu izvozvi chiri kupisa eh, saka isusu munhu ari kupisa uya Ndikuseka nekuti makanzi muchaona zvichaitika. Eh, ndizvozvo. Iye ndokutaura nekuno ngokuti munhu wenyu zvichiri kutsva. Eh, ndizvozvo. Saka makaona hari ichitsva. Takaona Munoona hari. munhu wenyu achitsva. Aiwa, hapana. Munhu ari kutofara, ari kutofara. Saka chakatsva ihari kakuti Eh, munhu wenyu. ndizvozvo. Eh, saka chakadzoserwa kuchi? Saka vari Kuharika. kuseka. Iyo musatitadzise kuseka pano. Pataisirwa nhengi hanzi hoko pamba zvataurwa namama hoko dziya dzakaiswa handizivi kuti ngani tandisisipo saka hoko idzi taitofunidza kuti atopina kutsva kuya kuya chi munhu atodzimikirwa chi hakusisina chichasumuka saka tadzoka changamire tiri pano. Hamuna kudzoka mauya pano. Ndauya. Ndauya changamire. Handiti Maita zvakadaro henyu. izvozvo pamusha panapa. Eh, aiwa ndizvozvo nababa. Eh. Makanyanya kudzungaira. Ndoda kukuudzai vazukuru kana muchifamba mumatare. Toraiwo fodya yebute mokanda pasi. Mokumbirawo kumidzimu yekwenyu. Tine nhamo mumusha. Titsvagireiwo sahwira anotitombora. Motungamirira. Chii ichocho? Minana iye atinozivawo ne. Ndanyarara. Ndanda kutanga. Ako ndizvo. Chiiko cha apa apa hapana zviyanzi zviiko zviya zvinosanganiswa zvavanovenga kuzviru. Eh. Zvinobaka pasina nhingi. Pasina kana choto chinhu chafutidzwa. Eh. Ndizvo. Wakutobuda moto wacho. Eh. Eh. Zvinhu zvemuzvitoro zvavanovenga wosanganisa zvobvira. Imi mamaenda muchiti mapona dai vakatombokubikaiwo mukati. Dai vakatombokwa varume tiri kukanganisa vana muZimbabwe. Varume tiri kukanganisa vana. Havaponi. Ndizvo zvandabva kuudza musikana abuda muno ndikati chinozoitika ndechekuti mangwana kana paunorombeswa haupazivi. Nekuti chavafambira mudambudziko mumatare hachina kupera. Hapana chashanduka. Woti nhasi ndaakwanhingi. Mangwana wapanhingi. Mangwana wapanhingi. Dambudziko risina kudii? Kana nepaunozoromba haupadini. Hauzopazivi. Ndo panozonzi tabata nhingi chino, tazobata chino. Imi hama kuenda muchiti tadini zvapera. Tagadzirirwa. Wobva wazoona bai bai dambudziko richingori bai. Wobva wazoona mari yavanoburitsa ipapo. Kwadzinorowa matumbu ndokwadzinomhanyira. Unoona akazara pamusha kunge masvosve. Munganditaurire zvinhu zvinohwengwa mudhuna naiwe hazvinohwengwa mudhuna iwe. Wozvihanze maunosanganisa kudai so zvotanga kubvira moto zvega. Ndosaka ndati Robert wazvinzwa here izvi? Kushaya kuzviziva shumba. Vazukuru vakawanda vari kuuya vachitaura zvinhu izvi. Kushaya kuzviziva. Umwe wacho ndakazombomuti enda unotora uite ndichiona. Zvikaitwa ndichiona. Asina svikiro. Zvikaitwa ndichiona. Ndikaziva kuti idzi inhema idzi. Eh, kana kumusha kwacho ndichaziva kuti chakaitwa chii. Vakakudza misoro kudai vakati hatabatsirwa. Mwanangu kana wasvika pasvikiro mukupera kwesvondo nekupera kwemavhiki maviri kana svondo unofanira kuona kuti pamwe pamwe nemunhu nemunhu pane zvashanduka. Mumusha mukanzi machena unofanira kuona kuti pane zvadini Zvagezwa zvachena. kubva kumabasa panyama pakurarama zvese unofanira kuona kuti icho chapera ichi, ichi chapera ichi, ichi chapera ichi, ichi chapera ichi, kwasara icho. Apa zvinenge zviri kutowanda than zvatinge tiri. Ko chachakamurwa chii? Hapana. Kana imi makaisirwa moto waibvira wega maoko. Chachakamurwa chii? Pamwe tisu takatopfutidziwa. Aiwa, hazvina basa zvinhu zviya zviya, hazvina zvavinomboshanda zviya. Kana. Hazvina kana zvazvinomboshanda kana chimwe chete. Toshishidzigwa zvenyu kuti muone munyatsouti zvaita. Pasina chaita. Chana chaitika hapana. Hapana chinhu chaitika vazukuru. Ndiyo nguva yamakatambisa iyi, ndiyo inonzi nguva yekutambisa iyi. Panapa ndipo pamuchashanda. Iyi ndiyo nguva yekutambisa, hamungabvi uku. Saka mama tobva futi uku. Ndizvo. Uya kuzoita izvi. Handindakuudzai kuti ndandisingatofambe. Ndozvandataura kuti pandakauya ndaite safamba. Mushe uzoita izvi. Ndizvozvo. Zvekufutisa moto uveningizvo. Wobvira moto zvapera. Kana dziri mombe mudanga dzatinwa dzapera. Kana iri pfuma yese zhinji yaenda. Kuimi varume vava kurimi vatatu kudai. Mamusingazvionawo here kuti izvi handizvo izvi? Kana wapinda matare unondoteerera zviri kuitiwa zvodaro. Eh, pane pamwe panoda kuteerera pamwe pane panoda kuona kuti tiri kuenda kupi tiri kubva kupi. Asi zvese zvekuti munokusurira. Chero zvandinoreva ini handiti tendai zvese. Eh, Pane pamwe pekuona kuti apa midzimu yadambura mberi kuyatirasa. Seipapa ndiyani wamakamboona anofutisa moto muchikari? Ah, totangawo kuzviona ipapo ah, Mwari chiti tamusvikirawo anozvikwanisa. Saka makazoponi? Ah, kudzoka mushure. Ndiudzaika kuti makazopona papi? Hapana kudzokera mushure chaiko. Iwe soro jena. Kana vakufamba nevana nguva inoteera. Yeah. Gara nebute mumba. Hapana chinhu chinorwadza kugara nekatende kako kane bute. Ukanda pasi. Usuma midzimu yani. Yeah. Tinoda kumbofambawo tipewo sahwira. Ndizvataiziva makare isu. Tipewo sahwira anotitombora mukuwana. Izvi vana vari kungodzungaira nenhamo. Vana vako vakungoramba vachitenderera panzvimbo imwe chete havana kwavari kuenda havana kwavari kubva. Dare rese ramira panzvimbo imwe chete. Ende chakatomborwa chacho uchitsvake ndechipi hapana. Handiwanzoshora masvikiro. Handiwanzoshora dzimwe n'anga. Asi apa ndaona hangu kuti pakaitwa chitsotsi. Chero munhu wacho achizoona hake chivhitivhiti chacho ichocho achizoona kuti ndivo vanhu vacho vandakaitira izvo anozviziva ega zvandataura izvozvo. Ega achazviziva kuti ya ndabatwa. Ende akaita zvekutamba chero akandideedza ndobva ndamuratidza nekuti kune vandakatombobvunza kuti ita toni akandiratidza ndandamuudza kuti izvi handizvo izvi zvawakaita izvi. Ndinotaura zvinhu zvandozozvimirira mangwana kani. Handimbotauri chinhu chandisingazivi. Ndotaura zvinhu zvandozvimirira mangwana. Makashaishidzwa chaizvo. Asi kukura kwenyu mamusingapinde mumatare. Haa kwete taindoti kamutiri kuchechi nokumadzibaba uku. Kana upiwa mushonga yemusana chai. Kana chifumurowo zvacho. Kuitira mangwana mugoziva. Ndosaka muchiroye vakane vadiki. Ndaa nekuti unenge wakavhara masasi ndikuona kunge maso ako makuru chaizvo. Anenge asingaoni akakure zvavo asi hapana zvaari kuona ka. Akakura asi haoni. Mune vana vangani kwemi yapwere? Imi vaviri. Inini ndine two. Vaviri. Bhudhi, werengei wenyu kuti wangani? Ndine five. Vashanu. Vamai mumwe chete. Zvekuramba. Namai vasiyana. Mboni, mboni. Zviedza baba mboni. Ndizvo ndatozvibvunzira zvina kunanga iwe. Saka ndaona kuti geni kukutirira. Mboni, mboni. Eh. Kana madzimai hauna mu. Ndisi zvinhu zviya zvauya. Pane dhemoni rimwe rinongondibata rekamuka chikwambo kano kanombouya. Kune mumwe here kwababa wedu uku vamuri kuona zvavatichatangira vadiki? Ani? Eh, sisi kana bhodhi varipo. Ndisiye bvunza baba vako vanozviziva. Oh. Iwe. Ko ini ndini ndaita sei? Aiwa kamurei mavhura. Ari kudzokera kuya kwamakavesegwa moto manobvunza iwe. Unopfungaidzirwa mumwe futi. Mati kuenda ikoko? Aiwa, tauya pano changamire. Hazvigoni wazo. Uko hatichatotsiki. Kana muchibatsirwa, mami makabatsirwa nzvimbo ipi hatidi hedu mazita evanhu ba. Pateni wadi apa muHarare muno. Nekupi kuya? Tichienda ku Madokero. Kumadokero. Tichienda kumasango kuya. Havana mbudzi. Havana zvikona. Eh, kumbudziwo. Kuiranga riri busy rume ziguru iri. Ndakanzi buda panze. Ivo vasati vachi. Asi wanga waona kungwariswa. Kanzi vakangwarisa chaizvo. Eh, vandanzi buda pa. Tingosara tichingoita tiri tega. Eh, vavasara vari pa. Aiwa uyo akaburitswa ikoko. Aiwa wakamuburitsa. Iwe mwanangu chiri kukurwarisa mudzimu ugere pauri. Ndiri kuringidza muchembere agere pauri nehombarume igere pauri nemagarazira. Zvichireva kuti chero nemba yako chaiyo mwanangu. Eh. Une dzimwe nguva dzaunosema hombarume hakusi kuda kwako. Une dzimwe nguva dzekuti unoita hasha dzizhinji hakusi kuda kwako. Chidairei tichifamba. Ai, eh, eh, ndizvozvo. Eh, aiwa chi mune muda kupumha mumwe munhu ndiye anokutadzirai. Ah, ah, kwete kudaro. Eh. Ndendisingatoziviwo kuti ndinokurumidza ku Asi handii ndiri kutomutsanangurira kuti hakusi kuda kwake. Eh, hakusi kuda kwangu but Eh. vanhu vanoona kunge saka imimi ndimi makutopatsanura kuti hakusi kuda kwangu but Vanhu havazvinzwisisi. vanhu vese vari pandiri kana hama ndikatovaudza kuti hamuzvinzwisise kuti Alright, chimirai ipapo. ehe Mirai ipapo. eh Ndiri kutaura kuti une mudzimu. alright Mudzimu iwowo ndouri kukushungurudza nekuti vakauya makare kare asi hauna kubvira vagadzirwa. Mati mwana wenyu uyu ndimi makamubereka. Maberekero amakaita mwana uyu akakura achingorwara rwara. Uyezve mwana uyu akangokura akangokwindimara kubva makare. Chaizvo. Pane pamakamboshaya futi bvudzi rake mumusoro umu achiri mwana. Ah, handichayeuka. Muzopayeuka ipapo pandiri kutsanangura. Asi takatokura tichitoti anoita kunge asiri mwana wopanoba izvo. Ehe. Eh, Pane chikaranga chigere papi ipapo. chinoda kuturika papi ndechemumusha chinoda kuzochengeta mhuri nekugadzirira mhuri sekuchengeta kwaanoita nhasi mhuri. Ndipo saka ane jambwa nemunyama nhasi raanogara achingopiwa. Chero chatadzwa nangana anonzi ndiye atadzwa. ai emeni iyo Uyezve anosemwa mukati mezinza mwana wenyu uyu. eh ndizvozvo Anonakurirwa kure kudai. Chero kwaakaroorwa chaiko ndizvo ndizvo hazvina musiyano. Ane chipo chakanaka chiri mukati memaoko ake. Makabereka mwana ane chipo chakanaka chiri mukati memusha asi kune vari kuchitsimbirira. Maka mungazochengetwa mukaenda mberi. Uyezve angazoburitswa chikaranga ichocho chikauya kuzofumura musha ukachena. Saka vanogara vainaye nguva nenguva vachimuronda nguva nenguva paanofamba nepaanotsika. Ndozviri kuita kuti arambe achiteerwa iye nemhuri yake. Ba. Chikaranga hachisi chanhasi mbuya. Chaane mwaka nemwaka. Ndichozve chinomupa kuti nyama dzake idzi dziti nhasi apa mangwana apa hapana mwiri wake wese murwere. Musana makumbo mura muchipfuwa musoro papi zvese. Akada kushaya simba ndiye. Akada kufuma akadi zvese zvinenge zviri paari. Eh, homwe huroyi asi zvizhinji zvacho zvawandira kuchikaranga chigere paari. Nekuti chaane mwaka chakagara paari chisina kugadziriswa. Eh, vanenge vachiti titsvagiwe zvigadzirwe. Ngachigadzirwe chikaranga chiri apa mangwana anonunura mhuri yese. Chero nemi nemi munochengeteka munonunurwa. Chero nehombarume yake chaiyo inonunurwa inochengetwa. Mhaka hakuna munhu anogara nemunhu ane chikaranga chakagadziriswa chii anotadza kuchengeteka. Asi kana ari iye atadza kuchengeteka anosiyiwa. Chinoita kuti dzimwe nguva vave nemakakatanwa mukati memba nemurume uyu munochiziva? Iwe chinoita kuti uite makakatanwa nemukadzi wako dzimweni dzenguva mumba unochiziva? Mhaka hatidi kubatiwa mapfudzi edu nemunhu watisina kuziviswa pachikaranga chedu. Unongotinge tisingakuzivi unenge uchititanangira. Asi pachikaranga tikakuziva doro rikabikwa homatanda toziva kuti uyu ndingana, toziva kuti uyu ndingana manake. Shona mayanzwisisa. Chaizvo. Eh, Mhaka ukangoti badzi mukadzi wako abva ndakanodaiwo ndichibva ndazonobvisa gwati ndichibva zvangopera zvakadaro mukadzi waugere naye ane chikaranga mumba. Naivo vacho mukaita senge munokakavadzana kudai chero nemasango ako anodzima. Nekuti vanenge vachiti hatinyatsokuzivi nezvako uyezvo hatina kubatanidza ushavi. Saka kune kunozowandira ushavi kumokorereka kana kuti kwese kunoparara. Ndipo murume maraiwa andiri kukupa aya hakuna vazhinji vanhu vanozomaona. Hakuna munhu akatora munhu ane chikaranga angava murume kana mukadzi. Pakasabikwa homatanda kubatanidza ushavi kana kuzivisana pachikaranga vanozochembera vari vese kana kuti imba iyoyo ingagone kuzoswatuka kudai isina ruzha kana kuti imba iyoyo mungagone kuzoita upfumi hunoenda mberi kunyepa unodzika chete. Mapanzwa wambarume ndotoudza iwe nekuti ndiwe murume soro wemba unosimudza musoro ndiwe pane zvandakuudza dzimweni dzenguva zvandiri kutotaura izvi zvokutoziva kuti apa nepapa nepapa zvinoitika mapanzwa pamwe pacho hakusi kuda kwako pamwe kwacho hakusi kuda kwemukaranga wako iro dambudziko rawakatakura rekugara uchirwarirwa nemukadzi iri harisi remumusha mako asi nderekumusha kwavo Iye uroyi hunozopinda zvawo nekuti midzimu igere pamusha pemukadzi wako apa kana isina kuzogadzirwa zvakanaka inopedzisira yatsamwa yoti rega ndivhurira hangu vavengi vauye vapinde nekuti harisi kutambirwa. Yopedzisira yakuti mukadzi ngaarerwe nemhasa achigara achirwara apa ndaa nekuti ini mwaka wangu wenyota wakura. Ini mwaka wangu wekuti ndisvike ndiite basa rangu wadini? Uyezve haisi midzimu yese yekuti kana ichinge yadanwa inosvikopfeka ngundu kana kuti inosvikoita matare kana kuti inosvikoenda mushonga unochera mushonga musango. Imwe midzimu ndeyekuvhima, imwe midzimu ndeyekuchengeta mhuri, imwe ndeyekuvhumbamira badzi. Imwe ndeyekunaisa mvura, imwe ndeyekuyananisa mhuri. Imwe chaiyo chaiyo ndeyekuti unochengeta kwayakaroorwa kwakaroorwa munhu ichitiza mumusha mayo nekuti maita urombwa inochengeta kunze. Uri kubanzwa? Inoda kuvhumbamirwa mudzimu iyoyo yoteedzerwa zvainoda. Kuti chainoda chii kuti iende mberi, chainoda chii kuti iende mberi. Chero nedzimwe pwere dzaunenge uchibereka dzinovhumbamirwa nejenga mbereko. Iwe mudzimu wekwababa wako chero ukawana dambudziko ndo inoita yekupedzisira kukubatsira, asi yekwamai ndiyo inotanga kumhanya nekuti ndiyo inosunga minjwa, ndiyo inotsvaira marara paruvanze pachisara pakachena. Ndiwozve machembere iwaya ndiwozve anobika jena muponesi hombarume dzichidya dzichiguta nandi yekwababa sezvo wakagara ipapa mwana akarwara apa unomira here ndoti mai ndionai zvekuita nemwana ndizvo ndoona nhasi nanhasi zvandiri kuedza kutsanangura uyezve kana washavirwa nemidzimu ndoda kumubvunza kuti ukatora mbwa pamusha anoziva kuti vakuru vekare vaishava nembwa nemafumo neuta nemuseve ukatora mbwa idzodzo dzichida kuti ufembedze hwema hwekunovhima mhuka wabatirwa nhoro nemhuru dzayo wadzoka nayo pamusha wapa mhuri yako yadya badza hauna kutenda kana kuipawo makodo mangwana wadaro futi mangwana wadaro futi mangwana wadaro futi pauchazoita nzara pauchati imbwa yangu machena pinda musango unondivhimira inokuvhimira here inotiza inorasa hwema kati inonowana hwema yobva bata mhuka yobva yadya ndiyo iwe nemhuri yako ufa nenzara ndozviri pakati penyu muri vaviri Vakuru vanoti zviya zviwanana asi mese mune mashava euvhimi asi hapana akamabatanidza uyezve hapana akamagadzira ndodari. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kukushungurudzai kozoita zvimwe zvezvinhu zvemunhu wandataura. Muri kupanzwa? Mm. Iyeye munonetsana naye kusvika amen. Newewe chidhara. Munonetsana naye kusvika amen ende ane nharo. Munhu andataura uya ari mumashure memurume uyu. Munomugona nharo dzainadzo? Anadzo shuwa. Ane nharo chaidzo dzekuti kana pakafiwa chaipo chaipo hapana chinoitwa kana asati ataura futi. Unoziva? Aenda ano mashoko. Unoziva? Ano mashoko shuwa. Anonyatsonyinta chaizvo chaizvo zvokuti hamuna zvamunomuita. zvaanokuita ndozvanenge achitaura mumwoyo make kuti nekuona zvaanokuitai. Chokwadi ichocho. Ndakukumbirawo hangu zvichemo kubva kwamuri. Ah. Baba, mune mubvunzo here kuna changamire? Aiwa, mubvunzo tinawo ndowokuti hungu vazviona tingabatsirike sei? Batsirwa kwakwangu manje. Uya hausi mubvunzo. Nekuti kutouya pano vauya kuzobatsirwa. Kana musina aiwa munenge musina aiwa kuti tobatsirwa sei totomatenga pa. Kana iva vakungoti hanzi vane mubvunzo yekuti saka tobatsirika sei kumba kwenyu munorara. Ah, kwete. Kiti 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 musindo nemusindo kutaura kwevanhu mbuya. Mumba kwenyu munoziva kuti kunosvikwa here? Misindo munoinzwa? Dzimwe nguva tinozvingwa. Shuwa nepasi munozoonawo pamba penyu? Tichitoti. Nyoka munodzionawo here pamba penyu? Ehe. Dzakawandisa. Muchibata muchiuraya. Eh, Dzimwe dzichingoti dzichienda. Three. Mazizi nemazizi, zviremwa remwa nezviremwa remwa. Zvimwe zvacho baba vanotadza kutaurawo zvava. Eh, Zvasara. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Mumwe musi hanzi pakauraiwa nyoka. Pedzisire zvazvadii? Eh. Ndakuri kuona. Eh. Eh. Unotumirwa zvinhu zvisvika. Muchauraiwa makasvinura so. Ah, ungazvidii? Mudunhu chaimo ramunoti munogara. Makambozvitarisawo here kuti mune vavengi venyu chaizvo vazhinji asi vanotamba nehama dzenyu? Eh, chaizvo. Makambozvitarisa here ambuya? Chaizvo. Kuti mudunhu mamunogara mune vavengi vanotamba nehama dzenyu? Ndizvozvo. Ndizvozvo. Mufamba muchinongedzwa makosi kudai mese mamunofamba. Ndizvozvo. Manheru chaiwo chaiwo munogona kuona mimvuri kana mumba mamune makarara. Mumba madzikirira cha aimimira ndoda kumbobvunza midzimu yenyu kuti iri kupiwa noimi. Maitirwo amunoitwa munoita kukanywa kanywa munozviziva dai maive makudo kana mapere maigona kumbonobudiswa gokwe nekuenda nekudzoka imimi. Uyezve imi makatemwa nyora dziri kumusana kwenyu dzinotukuvavai kumusana munodzinzwa. Kwanzi munombonzwa here kuvaviwa kumusana kwenyu nokona muchembere? Taurai henyu ndihwo upenyu. Kuvaviwa kumusana. Zvinototi kana zvatanga kuti ndikwenyeiwo ndikwenyeiwo Makapedzwa nemi kare kare handizivi hangu kuti vakayozobvutidza moto vaya vakatadza kupisawo izvi. Izvozvi izvi zvandabvira kuona imi muchakagara apa. Pamwe waribe kudziona pamwe waribe kuzviona. Hazvina kumbobuda. Muchazviona kuti pandichakubatsirai imi nemurume wenyu pamba paya panorarika. Mazvinzwa? Vakaedza nepavanogona kuti pada tingazonongedza kuti mukadzi wacho ndiye anoroya. Vakakutemerai nyora idzodzo. Asi ndira kukuudzai kuti nhasi zuva munoti kune dzimba dzandinoenda ini dzinovhurirwa vanhu mikova chaiyo. Kati vanhu vandoshanda vanovhurira vanhu mukova chimuka mikova yakavhurika kudai ichivharwa ichivhurika nemafafitera achivharwa. Nekuda kwekuteerwa kwenyora yavanenge ndo inenge iri kubatanidzwa kwavo kudai. Saka muponi. Maida kunzi mufambe navo kwavanenge vachienda. Zvakafanira nekuti kana muzukuru chero akauya kuzogara pamusha penyu haatori nguva muzukuru yenyu maakuti chino muzukuru chino muzukuru chino kuri kuda kwekurwara kunenge kuchiita muzukuru. Zvine chivavariro chekuti mangwana muzosvibiswa. Ndichatuma manje uyu mwana ndichaona kuti nhasi pane munhu wemukadzi here akutarisei nyora idzodzo abva atora mufananidzo. Nyora dzandiri kuona pano dziri pachena dzakajeka hadzisi kure dzotooneka chero nerema ripi zvaro chero muzukuru auya pano uzobatsirwa anozoona. Makatambwa nemi kare nechidhara chenyu ichi. Mukapedzwa nemi kare. Anotoitawo mudhara yekuramba kutondikwenya ndikati haisi mhaka yangu ba ndiri kutotambudzika ndikati dai mukuziva kuti ndiri kutambudzika ka ndiri kutotambudzika kana ndikamuka kana 1 am 2 am kuti mukai mukai mundikwenye ndibatsireiwo hazviite kuti ndiende pamadziro ndidaiwo Ndibatsireiwo haisi mhosva yangu ba ndiri kutotambudzika ende shuwa ndinenge ndichitswinyiwa shuwa zvisiri zvokutamba. Wanotomuka zvikanzi mukundimutsa ndinohope ndikati ndibatsirei. Kubva nhasi zvichienda mberi hamuchavavive futi. Baba chiregerai henyu kukwenya. Ndakukuratidza kuti mukadzi wako apa. Zvacha mukadzi wako zvaachaudza vana vake nevazukuru vake kuti dhara riya randaitaura naro musi uya izvi ndizvo zvandoda izvi. Kunyanya zvinenge zvevana vasingaroorwi nevanoshandiswa usiku nevanonzi vada kunzi varoyi vasingadi. Nevava vakaiswa zvikwamba ava nevava varoyi nevakuromba ava tinopedzerana kusvika zuva radoka. Inini handiendi. Mazvinzwa? Hazvinesi izvi mbuya izvo. Tozvitanga nhasi kwete mangwana izvo. Izvozvi. Nevaya vanoti kwai kumabasa vane jambwa nevaya vanonzi kwai havakwidziridzwe zvigaro pabasa kopinda tuhwana tudiki tusina fundo iwe wakafunda maningi. Kana muhoro chaiwo unenge usingaendi pamusoro unongonzi unoramba wakadaro basi. Ndovandoda. Muzvinzwa here muchidhara? Muramba muchitarisa makavhura maziso ani handisi hure rako kai. Hure rako unoita iwe. Utonditarisa unenge una hure rako pa. Madira anoita vana vadiki. Uyu chakubata zvakwaachadokazuva kuti nditi wakatoziva baba wako here amen asi chidhara chine chachisinganzwa chainzwa here mbuya chidhara Chidhara chenyu chainzwa here chidhara here panyaya dzemabhebhi? Aiwa, handizvizivi. Wavaitira kunze uko. Eh, ndikati ndingazvizive ndinganyepe. Kukurova chasingarovi. Aiwa kana. Kusvika muchembere kudai. Aiwa kana. Ii, Kana unodato akana. Kana. Sure. Mbuya, nhasi ndikubvunza vakadzi. Mbuya chidhara ichi chinorowa here? Ah, handi mataura kudhara machongwe anenge ari. Imi ndimi akurohwa. Tese tinongodai but hapana physical. Apa awo hapana zvoku zvekurwa. Ehe, zvokurwa zvezvibhakera. But mashoko manje. Ndovamunozopanana. Saka vakadzi vese vari kuno harohwi nevarume vavo. Ngatimuomberere varume vavo. Iwe ndosina mukadzi wako pane nyaya ndatomubvunzawo kuti munorohwawo here? Munorohwa mukadzi here? Aiwa, handirovi. Munorohwa nechii? NdiKristu zvangu. Uri kuramba kani kuti ha? Aiwa, nyangwe dai aripo anototaura kuti ha. Haurove. Handirove. Saka makatora ruoko rwababa. Ndofunga kudaro. Makabereka vari vangani ko vana nhai mbuya? Ndinofo. Vana. Vana. Eh, vakomana vairi vasikana vairi. Aiwa zvinokudzwa. Umwe matova nevashanu kamwe akaramba kupenyu. Eh, ndiye mukomana wechipiri kubva kuno uyu. Aiwa. Chokwadi chaizvo zvinokudzwa. Zvino muchine dzimwe here dzekureva? Ngatiri pana Mukanya vari pakati. Mukanya, mune mubvunzo here kuna Changamire? Ah, inini zvangu upenyu hwangu ndongoti upenyu hwangu hapana chiri kubatika kana kuti zvese zvinongotenderera panzvimbo one. Apataurwa. Apataurwa. Toda pasati pataurwa. Zvamusangana nazvo. Kana mumabasa macho mokuti ndakaenda pamwe pay haubhadharwi haudii unenge uchingo Ndapedza nazvo ndataura kare. Indei pamberi. Handei pane Toda pane zvandisina kureva. Pane zvasara here pazvataurwa nasekuru zvokunetsai pane upenyu? Makwandiri andi. Ehe. Alright. Mwene wazvo. Eh, ndizvozvo. Kwandiri zvakawandisa. Eh, tingatoswera zuva rese but Aiwa chimbotiudzaiwo zviviri zvitatu. Zvakawanda. I think okay. Pane zvinoitika mashiripiti panyama yangu. Ndinozviona but vamwe vese havazvioni. Ndinodhirowewa kunyorwa nyorwa nyama yangu yese. Ndinotozvinzwa ndichitoti vanhu batai kana ndikabata ndinogona kutokuti apa honai ndine chakati. Apa ndine chakati, apa ndine chakati, miri wangu wese. Unondiziva ukati. Ndo zviri kuitika kwandiri ende ndinotozvinzwa kana dai ndiri ndakarara kana ndichifamba kana zvichitoitika pandiri ndine ndichitotarisa kudai ndichitozviona zvichiitika ndichizviona zvichiitika. Asi changamire pavanga vachiti apa panorwadza apa pakadai. Aiwa pane nyama dzinorwadza izvi hazvirwadze but ndino like satanism iri pandiri kana handizive nechishona kuti inonzi chii. Vanozviita vanongazi vaya hazvisiri izvo pedza kutaura ndichakupindura. Eh, pane kakunyorwa kamwe kokuti ndikadai so ndikatarisa apa ndinotoona ndakanyorwa ndakadai dzimwe nguva ndinoti kana kuti ndakatarisa kudai panoita kunge pari kupiswa pane patsva Pane ka ah, izvi zvinenge zvichiitika zvimanzvanga. Pazvimanzvanga pane paine mamwe maruwa, mamwe mabutterfly. Handizive kuti munoti chii mabutterfly neshona. Ehe. Saka ndine ndichizvinzwa ndichizviona. Nerimwe zuva futi pane mamwe mashiripiti akaitika andisina kunzwisisa okuti ndakanzwa chinhu chichipinda paruoko. Ndobva chapinda paruoko pandakabata kudai ndakaona pakaita chibundu ndobva ndabvunza munhu kuti nditarise panei zvikanzi wakazvimba. Chadaro kudaro chiri ipapa apa pakaita kakusvibirira ndobva chauya bva chabata apa ruoko urwu rwanga rusisashandi yange rakungo kungoti saka ndobva pain manje ikasvika panapa manje inobva yaita kuti ruoko rwese ndobva rwarwadza. Then chinodzoka futi chichienda ipapapa. Pakadzoka ipapo panoswinya pachirwadza then pazodzika futi zvichidaro. Saka ndozvandinoita. Saka ndakati mumwe musi ndobva ndati rega nditore salt nebute. I think no bute nemafuta eolive oil. Ndobva ndaisawo. Ndobva ndapopotera ndichitaurira kumhepo ndichidzinga mhepo kuti kana pane chiripo ngachipfuure ngachidzoke kwachabva. Pandakazora kudai so ndichidai bute ndakachekwa kuitwa macross cross anga akatotsvuka kuratidza kuti munhu achekwa chekwa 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 kudai. Ndobva ndanzwa kuwawa kuti ndaakupisa pari kurwadza ndobva ndanomutsa uyu murume hombarume. Ndobva ndati nditarise uone kuti pane akanditi wakachekwa pese kudai so zvese zviri kusvika apa paruoko but handina kuziva kuti chii. Mutori nemavanga acho ipapa? Handizivi kuti achiri kuoneka here. Handizivi kuti achiri kuoneka here pana angade kutarisa here hapasina eh, eh, but chinhu chacho chiri apa apa panotori nechi panotorioneka apa kuti ndopachiri chine chifamba eh, chinofamba manje hachisi chevanhu vanosveta vanhu ropa chiye Hachisi chemasatanist kwete. Ichi ndicho- Ndosaka tangotaura kuti kwazviri kubva ndikwakati. Chimwe chii hendei mberi hedu tichitaura hedu. Saa zvemarwadzo ndo zvamatotaura ndo zviri kunyanyisa zvacho izvozvo saka ndo zviri kunyanya kutenderera munyama yangu zvokuti handitozivi chaipo chaipo panorwadza chaipo Ndakamboita rimwe dambudziko rekuti ndinogona kubika chikafu, ndabika chikafu ichocho pandinongopakura chikafu ichocho ndisati ndachidya ndotanga kuita manyoka kana kuita two days dzese. Nguva iyoyo handichakwanisa kudya anything ndendakuita zviya zviya zvokuti ndinoisa chingwa ndochidya chakadaro chakaoma ndikangozoisa kana dovi kana chii Mudumbu muye munotanga kusunga muchirwadza zvokuti zuva iroro pandinoita two days idzodzo ndine ndakaneta ndisingakwanise kana kuita chinhu miri yese ichidzimba kurwadza. Ndinochekwa ndakambochekwa umwe musi panapa futi Pandachekwa vanhu vaiti ndaita ganda rakaoma ndobva ndazora mafuta kuti patembenuke but padaro kudaro ndakatora salt yemagodo ndobva ndaitaurira bvandatora mvura inodziya bva ndaisa muchibucket ndobva ndatsika ndichibva kutsika ipapo apa hapana pakachekwa paibva panyarara. Bva ndaita bundu pasi petsoka raiti kana ndikatsika handikwanise kufamba ndinenge ndichiita kunge ndine ronda rinorwadza. Pakaita kunge pane chidombo pasi pechigunwe ichi. Saka zvizhinji zvacho zvimwe zvacho haa zvakawandisa neizvozve zvokurarwa zvevarume wehusiku. Eh, tati zvatisina kutaura. Yeah, saka zvizhinji zvacho mataura chakanaka. Saka kana muchinge mazopedza kuita zvevarume usiku murume wenyu mozovata naye? Handitoziwi kuti ndozviripo. Izvi zvakatouya nekutaura dzimwe nguva zvimwe zviya zvokungoti ah, inini ndinongonzwa kuita kunge munhu anosema murume zvamataura. Saka Anenge asina handitozivi kugeza iyeyo mama. ndinotomuudza iyeyo ndinotomuudza Zvekuti takutoita kanenge kajoku kaike kokuti huya tigadzirise nyaya wasati wauya vakomana. Zvekuti saka hatitozivi chiri kuitika. Akandikuudza kudarura zuro futi musi uno svondo rino achiti ndototaura kuti iwe shamwari huya tipedze basa iri vakomana vasati vauya. Eh, eh, Saka isusu hatisi kuzivawo futi kuti zviri kubva kudiwi ripi but zvimwe zvacho Ya kwete tamusi eh, kuziva ndataura aiwa ndiri kuramba kuziva tichitaura. but kwandiri so zvinoitika handizivi kuti hope dzangu nekuona kwandinoita Handizive ndionereiwo kuti zvandinoona inini ndiyo chokwadi here kana kuti ndinongo kungotaura because Mana kubva ndinooneswa chidimbu makasangana kuti mukadzi ane zvekwake murume ane zvekwani zvekwake. Zvekwake zvisingadi kuti muvake musha unoti unoita chin'ai. Eh, Ukanzwa izwi rekuti Pane musha usingadi kuti uzoedze muchiita chin'ai muri mese ndataura zvinhu zvikuru. Eh, ndizvozvo. Zvikuru zvandinenge ndareva izvozvo. Zvimwe zvacho kuti ndizonyanya kudonongedza kumusha kwevamwe zvinonetsa. Eh. Mangwana. Eh, Pane pamwe patinoda kuzosiira. Asi kana ndataura kudaro chikoro kupona handizve? Eh, ndizvozvo. Ndizvo zvinenge zviripo. Eh. Saka maroto angu ndicheneseiwo ipapo because pane dzimwe hope dzandinorota ndichitoudza vanhu wacho kuti ndarota zvakati nezvakati kuti zviroto zvakachena here zvokuoneswa kuhope ndichizvidudzira kana kuti Hausi wanda kuti une mudzimu here? Eh, ndizvo zvamata. Hausiriwe? Ndini yamata. Oh, saka ingirosi. Ndiyo inokurotesa. Zvimwe zvacho zvinoitozobvuma kuti orit ndamuudza kuti ane zvinhu zvinoda kugadzirwa paari zvemudzimu eh. zvinhu izvozvo ndizvo zvinofanira kugadziriswa eh. nokuti zvakabvira makare kare zviri pauri eh, pakashaya akazvigadzirisa ndairota ndiri mwana mudiki wakuru waitozviziva Saka hazvina kutanga nhasi ndaitotaura ndichitoti kana kune vanhu handisi Saka nhasi ungazondibvunzire mubvunzo wakadaro ini ndabva kukuudza wapedza futi wapedza kundibvunza wakundiudza kuti ndizvo here sekuru ndokuudza kuti ndizvo. Ah, sekuru zvinoitika ndiri kuda Ndikati baba. Chakaita kuti musagadzirise chikaranga chiri pamwana chii? Ah, apa handingazvizive kuti chii chikonzero chakanyanyisa. Eh. Eh, ndokuti taindoti ka zviri pano vamwe ndingati kutaura chokwadi chiripo eh. pana hanzvadzi vangu anonditeera inini eh. ndiye aisvikirwa nochikaranga ichocho ndiye anga nomudzimu uyoyo zvino akafa eh, ndokuti takanga tandozvipira zvese kumukuwasha kuti mukuwasha ndiyo zvino mukadzi wako Vatazviisira mukuwasha ibva wafa. Ah, kwete uyu kwete uyu ba uyu. Eh, Mukuwasha wacho iyoyo. Ndati chakaita kuti musagadzirise chikaranga chiri pamwana wenyu uyu chii? Takazvi Medzehwa nokuti alright. Ndidaire undibatsire ipapo. Eh. Hatina kumbobvira taenda kana kumapostori eh. kana kuchiwanhu. Iko takanangidzirwa kuti mwana uyu anozviri paari zvinomunetsa zvinoda kugadzirwa. Ipapo ndikataura ndinganyepe. Hatina kumbobvira tazvibata kana kumbodzi kuti anozvinomuhwadza zvinosvika paari. Eh. Zvokuti dai kwakati ari mudiki Eh. tichinzi pano chiwanhu chiripo chinoda kugadzirisiwa ndofunga dai pakatohwa matanho. Ndatenda hangu. Chete mukwasha sound. Matopedza, pane matopedza ipapo. Eh, hatisi kuti imhosva iyo. Eh. Hamuna kuzvigadzira nekuti hamuna kuzviziva. Chete chete chete. Ndosaka maona kuzvanzi chakabvira kudhara chichimutambudza. Uyezve pane pamwe pandida kuvagadzirisa. Eh, zvamunondiona ndakagara pano ini muri kutozviona ndakagara pamukwere diki chaiyo mese muri vakuru muno muri kupanzwa saka zvinoreva kuti ndangotanga kumukira paari ipapa ndine kwandakabva nani homwe dzichiparara ndichiuya pamwe homwe dzichiparara ndichiuya pai homwe dzichiparara ndichiuya pai homwe dzichifa vachiuya pamwe kuzosvikira ndazosvika pari nhasi ndipo pamandada kuti ndikugadzirisei pamamboti tete vacho vakafa kare zvavakafa kare vari kutogadzirirwa kuenda pane pa saka mudzimu haunzi wapera mumusha Eh, unotsvaga. homwe ikaparurwa mudzimu unowana nguva yekuzorora nekuziya nekusarudza pamwe futi pekunodini Uchitsvaga. Uchitsvaga unototsvaga pakadzikama pokuti apa ndofunga ndinokwanisa ende pane mwoyo murefu Eh. pasina chinya mudzimu haugari pane munhu ane mwoyo utsinye mudzimu haugari pane munhu asina mwoyo murefu Maita basa. nekuti ibasa iguru raanenge akatambidzwa mukati memaoko zvekuti chero achirwara chero akaneta chero akadii anofanira kukubatsirai muri kupanzwa Tiri kupanzwa. mudzimu unogara pane munhu ane mwoyo murefu Akachena sekuru. akachena asingazorombi mangwana Yeah. uyezve chirera nherera chisingazoti muriwo pano wazopera sei upfu pano wazopera sei ya vazodya ndivanani mudzimu unogara pane munhu ane mwoyo wakareba pana handizivi kuti unopeteka kusvika kupi mabanzwa mudzimu unosarura paunoda kugara ndaa nekuti mudzimu ungasagara pane mwoyo murefu imi mungazogona sei kusunungukirwa kubatsirwa nehomwe yandakagara ichinge ichikushungurudzai Ah, nditi. But sekuru For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.